Kuvana veZimbabwe tozviziva kuti mwana wese weZimbabwe ari kuda rusununguko. Tozviziva kuti vana vese veZimbabwe muri kufila pain iri kungonzwikwa nevanhu vese, whether ungava muchiuto, ungava mupurisa, ungava mudhila, ungava ushandi, ungava windi, marengi marshals, ungava unomusika, ungava une chii. Chokwadi chakanaka tose pain tiri kuinzwa. Ungange uri weZanu, veZanu vamwe vacho munotoregerera nekuti njere musina. KuZanu vazhinji vacho madofo. Ukatovabvunza nezvavanenge vachisapota havazvizivi. Asi chiripo nyaya iripo hombe ndeyekutaura kuti zvinhu hazvina kumbomira zvakanaka munyika. Saka vana vaGeza vakadeedzera kuti aiwa, ngatitei mazuva maviri atinogara kudzimba, timbomisa production, timbomisa zvese izvi. Izvozvo zvinobatsira nekuti munenge muchiratidza kunyunyuta kwenyu pasi rese kana kuhurumende iri kuba maelections yeZanu isina kuwina. Vamwe vangabvunza vakati todyei, todii. Zviri kubatsirei chero kuenda kubasa usina chaunowana? Ungange uri vhenda uri kunotengesa iwe